Lady One Studio. Pick up Claypot Tailoni funza kana mairon Usandisiye iwe Usandisiye iwe usandisiye Ukandisiya ndodiwa nani saka usandisiye iwe usandisiye Ukandisiya ndotamba nani saka usandisiye iwe usandisiye Ukandisiya ndodiwa nani saka usandisiye iwe usandisiye Ukandisiya ndotamba nani ndoda kubvunza tamari kubva uri kuprimary ndaingo kunamatira kuna Mwari ndichiti chengetai tamari nemutupo waunwera bebi nyatsoterera ngoma ndokupondera satimani ndine ngoromera saka usandisiye iwe usandisiye ukandisiya ndodiwa nani saka usandisiye iwe usandisiye ukandisiya ndotamba nani saka usandisiye iwe usandisiye ukandisiya ndodiwa nani saka usandisiye iwe usandisiye ukandisiya ndotamba nani ndoda kukudza tamari kubva uri kuprimary ndaingo kunamatira kuna Mwari ndichiti chengetai tamari nemutupo waunwera bebi nyatsoterera ngoma ndokupondera satimani ndine ngoromera saka usandisiye iwe usandisiye ukandisiya ndodiwa nani saka usandisiye iwe usandisiye ukandisiya ndotamba nani saka usandisiye iwe usandisiye ukandisiya ndodiwa nani saka usandisiye iwe usandisiye ukandisiya ndotamba nani kupinda mustudio ndopindwa na fia ndichida kurekota ngoma dziye Tailoni timeno zvandanzwa kutobuda dziya kungenda kunzwa kutsva handiwe bebi wangu wanga ndafunga ndoda kukutora kuti uye kwedu kumba ndinobvunza TJ iye lady wakambodiwa kana kuti uno wakambodiwa kana kuti unodiwa kana une wako anokuti mudiwa wachigara mudza kutambisa wanguwa ngozi kwazvosvika wane lavhu yemashuwa siyewe usandisiye ukandisiya ndodiwa nani usandisiye iwe usandisiye ukandisiya ndotamba nani ndoda kukudza tamari kubva uri kuprimary ndaingo kunamatira kuna Mwari ndichiti chengetai tamari nemutupo waunwera bebi nyatsoterera ngoma ndokupondera satimani ndine ngoromera saka usandisiye iwe usandisiye ukandisiya ndodiwa nani saka usandisiye iwe usandisiye ukandisiya ndotamba nani saka usandisiye iwe usandisiye ukandisiya ndodiwa nani saka usandisiye iwe usandisiye ukandisiya ndotamba nani